Mure Zimbabwe ndauya zvekare neimwe nyaya yekwava Chivhayo yandiri kusangana nayo panapa pari kunzi Zimbabwean controversial businessman witness Chivhayo has won a tender to supply all election materials in Namibia in a 60 million deal according to sources in the Namibian government. Chivhayo was also involved in another controversial election material deal in Zimbabwe, which led a fallout with his associates. These associates, Mike Chimombe and Moses Mpofu, have since been jailed without a bail on charges related to a corrupt scheme in which they looted millions intended for God's mint to be distributed to rural communities. Election yepaNamibia pacho iri kuitwa musi wa 27 November, saka vachivayo ndovahwina tenda rekusupplya mapapers, maballot papers. Ndozvinhu zviripo mudariro iko zvinezvi. Comment section nevanhu handisi kuzovhura zvangu bhoza vanhu vari kuataka, but ini ndichangoita ndongouya neupdate chete panapa. Tizivisane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitwawo kuti Chivhayo ahwina tender rekuNamibia. Nyaya iyi, hama dzadiwa, munoionawo sei? Imimi ndimi mungatondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section.